Send me. Let me look. Okay, pendulo. Chinga man. Your receipt one. So can I check the bank details on the app? On your account, then I put you on this one, right? Alright. I'll do that. But for your and alright. Yeah, it's okay, no problem. Yeah, are you WhatsApp here? It's a plus. Okay. Thank you. Message pattern what is saying. Guys, ndakarwa ne flu vakomana ndakarwa ne flu mundiregerero. Kasi guys ikwana guys. Shwa. Yeah, no, Shwa guys ga. Akumana ka flu akadamira musha. Ndikwa kuchine covid tichiti covid ma. Tina covid. Ndasara wana kupuwa kadi zimeri ndori wana sei. Kudzi inga ndakataura kudhara tu yai WhatsApp mundinyoresere masita kudhara imanhu emakadhi amuna kuuya kumani. Kungodai so makutoya makutoti tidani andinoziva ndinoda kubuda mamanje. Makuti ndikangoya makutoti ndikadhi rangu umana ndakati uyai. Thank you achibata. Guys ndakarwa neflu. Ndikati ndikutaura ona. Kwai flesh tinderera kwese sure. Ndakarwa neflu ndanzofita mwana chiti chikwamai wekani nyangwa neni ndatove nani nasi. Hanzi noye onyeni juice che inomwika naye weroshini onyeni inomwika kwayamite tuwa inomwika naye roshini asi ndichazama kushingira because inokwadza madeko andakuvata idwe mino dzakavhara kuti ndi madeko andakuvata madeko andakuvata madeko andaurara pesa esineti esineti kuti zviri sei ende nhasi achibata flu yacho inonetesa unoshayiwa power yekuti udii kana kuti kudii but ndazama kushingirira nhasi ndaenda ndikandoda kunoiweka out ndasweta asina ndichiita kutambura because ndisina power nanchiwa kuti handina simba nanchoti handina simba tadiwana ukauya kuwatsa kwangu unongosiya zita rako nefoni namba yako handika ndotokuti ufonegwe unongoya usiya zita ndenzininginingi nyaya yangu ndeyekadhi rechakati totangira ipapo onyeni inotsikika asikanatoisa musoro pebhega kai onyeni yacho toisa musoro pebhega kana pechingwa akandotsenga kwete yoga ingatsengeka here asikana. Thank you guys, thank you. Alright guys, onai guys. Sisi Brit, onai guys. Ndauya nhasi pana papa. In brown water over nemozo mwajaji. Inomwika here asika zvamutora zvaunyeni. What's 69 plus 89? Ndakazombomwa zvamaivaya zvamaitanaka zvokunzi kwa imwai koku nevinegar. Ndakandofa guys. Zvazvakanzi kwa imwai koku nevinegar makusenda tomukira zvindati koku yangu vinegar yangu. Ndakanga ndofa guys netrumpet. Kufa chekumuza ndikavafondera ndikati kuzvondofa nekurutsa naimi. Ndakandofa ndakati handibati futi. Handisi right ndikuzwa flu. Thank you Zandile. Alright guys. Ndauya ndati timboonesana guys. Murikuona mama. Mama vida. Vatouya muno mufunge mama madadisa mufunge madadisa. Vatouya muno vakavhura polisi yavo vakajena polisi yavo vakajenisa nemwana wavo vatobhadhara mari yavo. Guys, imi munotembei guys kugara musina mapolisi. Munotembei. Munozati kufa hakuna member guys. Kufa hakuna yellow bone. Mozisiya. Kuti kufa hakuna kuti kwa ende mazimota. Munhu wese anofa. Ndeve nayo flu andisi masipetsoka mupfeka masocks mararaire. Wow, hazvi ndingaita izvi. Zvimademoni pasi musocks ndingaita izvi. Anmona. Saka guys inda yakuzotaura nyaya yekuti ngatitaurire vasikana vedu ngatirongekei paupenyu ngatitorei mafuneral police asikana ngatirongekei handiti nhasi ndashanya muno vanhu muRustenburg ofisi yezororo iri padhuze nepaRustenburg square apa ndo pandiri pane vasikana muri kuona vasikana ivava vasikana ndo mandiri muofisi rongekai vasikana kwaitotemba vasara aya eli
naeli vasara manje anobva kutotsinye kuti atinara wati taura nyaya yemunhu yaya afa ukuya taura nyaya yemunhu afa vasikana mapolisi akanaka tatine client yanga ichibhadhara polisi for 5 years then akangomuregera kubhadhara last year chete for 6 months now ashaya so always not going to assist because adaridza chi paita 90 days asina kubhadhara polisi yakanalapsa of which it was more than that because yanga yatoita 6 months saka wedu ngatocheze mapolisi muri kunzwa guys munhu akanga achibhadhara kubva 2018 henyu mufunge ndobva azotadza ndobva angoregera last year zvazvinoita aregera last year ndobva 6 months asingabhadhari ndobva apinda muchibhadhara last week apinda muchibhadhara last week ndobva atofa animona atofa paya chiundudzai guys 6 months asina kubhadhara abva atofa saka hachatovigwi come on guys ndinoku maria uya kwandiri kuwhatsapp kwangu uya kuwhatsapp kwangu uya kuwhatsapp ndikuitire uya ndikujoinise ini guys uya ndikujoina hanzi ngaadzoserai mari yake 5 years ibusiness yaana adzosegwi ndeipi kambani wakambona inodzosera munhu iwe chero kupi zvako wambobhadhara unotonzi yalapisa muvhangeri ndiani pano hanzi mundipe mwise namba misani muvhangeri wekupi kusavadha okay sure it's not fake as but ndo business pretty saka vakatora mari yayo vakakupa iwewe ivo vanoita sei ngatiita pretty tokoti ndiwori mubusiness iwewe ndiwori mubusiness iwewe odi tachita business uri mubusiness uri yaicompany iwewe and takaita agreement inenge iri paagreement ka wakasaina contract anditi preshi 3 months chete unenge watoibho pa 3 months ukafa kana tukafigwawo kutovigwa hazvina basa kuti wabhadhara 300 rand yako kana kuti wabhadhara 600 rand ukafa iyoyo funeral 30,000 wakutoitigwa anomuona zvandinotaura nai juni anoza kana ukataura chiteererai munzwe guys they want assist but it's business wise guys nyangwe neni nyasasa tarisai guys tarisai wobhadhara school fees yemwana regai ndipe school fees yemwana yamunonzwisisa mobhadhara school fees yemwana imimi anditika yegore rese kuchikoro anditika mwana wariga kuenda kuchikoro kana kuenda transfer ya mwana wako ane 2 months chete wabhadhara egore unopuwa mari yako beki unopuwa mari yako beki aupuhwi mari yako beki guys zvangofanana nemacorporate companies aya ukandobhadhara mari yako ukasazokontinye zvamakawirirana autopihwi mari yako inda unobhadhara school fees yemwana wako yegorewe uzotaura kuti ndakuchinja mwana chikoro chindipai mari yangu ono tinopiwa here haupihwi inona chero chikoro zvakavharwa kuno kusouth africa kuno kuti tinobhadhara mari yacho icontract handiti chikoro chakavharwa tinotonzi bhadharai mari yeschool fees andiwana chikoro chakavharwa tinotonzi bhadharai mari yeschool fees tinotobhadhara chikoro chisivana vari kumba moza tikubhadhara zvikoro zvemulockdown mozviziva nai masika mukuzviziva tobhadhara zvikoro zvemulockdown 2019 2020 vanahanda chikoro tiri kubhadhara izvozvo zvikoro zvanhikikiri exactly Melbourne thank you hanzi smell tinosevenzera we are not working for a company the moment anorega basi mara haipindi mucompany exactly it's a business zvoda munhu anenge kunyasonzwisisa andiwana it's business wona nikikiri Rosaline tora yaunokwanisa torai nikirikiri guys torai mari yaunokwanisa tora polisi yaunokwanisa kune polisi 89 rand guys chero ukarwara haushaya 89 rand muri kunzwa problem pamunonyoresa muda kutora mazipolisi epamusoro anti zvinhu upenyu hunochinja guys zvinhu zvinoitika animaona chitupa chekuzimbabwe kana unacho uya ndikurejeste uya Elizabeth ndikurejeste kana unacho uya ndiku hanzi kana atasa kubhadhara neuro ndozvatinotaura hana kuti tora inzwai guys chamusinganzwisisi teerai munzwa kana ukatora iko zvino uri kushanda handiti watora polisi yako tongoti ye300 and uri kuona mama muri kuona mama ava muri kuona mama vari apava vangu akatora polisi ye299 ani muri kunzwa but right now zvinhu hazvichafambi zvakanaka vatodowngradea so vakubhadhara ye149 ndo yavakubhadhara ivo vari right vakadaro vakubhadhara 1.5 vatouya kuzoti iye handichaikwanisi ndakudowngradea zvinobvumigwa guys zvinobvumirwa guys usaramba uchizvimanikidza kana wakatora 300 zvinhu zvakanaka zvinhu zvachinja you just call them and tell them kuti yanda ndichibhadhara pamwedzi ya handichaikwanisi ndokumbirawo kudowngradea kuenda pane yandinokwanisa ye 70 ye 89 rand vanokudowngradesa guys
handi muri kudzwa kana wazozvanaka wotanga kubhadhara 89 rand akupa mwedzi 90 rand handiti kana zvazokunakira futi uchida kudzokera paya pawaibhadhara pamusoro wovafonera futi kuti iko zvino ndaabo ndidzoserei pane nyaya ye230 kana 260 vanokudzosera futi. ndo contract inenge iripo kana ilisi zvonetsa kuti ndiudze munhu asina mubusiness mabusiness people zvandiri kuexplaina vanozvisanangurira vanozviunderstand mabusiness people they understand what I'm talking about but kana usina kumboita business ka zvotonetsa kuti ndikutsananguriro zvinzwisise kuti anzi wakarega kubhadhara saka mari yacho yakaendepi yakaenda kukambanika yakaenda kukambani kweya unobhadhara kusikuya uri kubhadhara kuchikoro iwewe yemulockdown iwewe vana vacho vakadzidza kupi vana vacho vakadzidzepi mulockdown havana kudzidza asi tikudzibhadhara school fees. Anzi matora mari United okay matora mari United now chimira nhamo iuye ugozona kuti tora mari United yayaka inobatsira tora zvinenge zvichakanaka pamwe muchitora mari United chirega nhamo ichiuya ndipo uchaona kuti tora mari United yaka inotobatsira. Hamusati vamboigwa nedambudziko vasikana muri muforeign land mirai bvunzai vakawirwa nedambudziko vari muforeign nikikiri vari muforeign land mayansokuudzai kuti zvinotobatsira. Ndikupa example Lorraine aiwa ukabhadhara 1 month unofanwa kusaita chete 90 days usina kubhadhara you make sure you pay within the 90 days. Munhu akaita problem musi wa15 asati abhadhara ko munhu akaita problem musi wa15 problem yeifutiriza ndinezonzwisa kweseni yako handisi kuunderstanda kweseni yako handisi kuunderstand mirai muti indi kurangarira pakafa zvotete zvangu zviri tema mana dadisina kana senti kana senti mai mwana kuchinzi vafa vose vari tu ndopaona kuti polisi kaya yakanaka tu zvitu nakunotsvaka quotation kudai sevanhu kuti polisi inenge iripo. Yes 8031 thank you Eve rekanitopinda this comment yako deserve to be pinned kantiipinda vanhu vanenge havazviwisisi vanhu nokuti kana munhu asati afa kana asati afirwa havazviwisisi Southern Africa no hana kwese hana kudiaspora iriko inonzi puna inonzi diaspora inonzi diaspora what andukanga iripi flyer inonzi diaspora something iriko joinai mabherial acho joinai mabherial society achijoinai mabherial society joinai mabherial society kana muchimbobhadhara mabherial society yenyu zvakanaka joinai mabherial society chatongoda choti munhu aite something chinomuviga mangwana kwete zoti yamuchikumbira tokumbira kuti kagofundme inonzi world plan ishi inonzi world plan joinai inonzi materials machiyaya mabherial society joinai chinongodiwa chete ndechekuti uwane chinokuviga kana wafa usazonesana nevanhu chiti ndokumbirawo ningikiri chakati ndokumbirawo pane mujairisi mwana akandipinga nezuro hanzi sekuru vangu vashaika kucape town please achikumbira kuti mubatsire nezuro ndikati takataura kuti munhu wese kujoina polisi idzi hatichabatsiridzi uyatouya blessed ndokupindura I'm coming blessed atoya in book WhatsApp rekaindise namba dzangu guys uyai ndikujoinisei hazvitomborwadzi vari muRustenburg uyai kuoffice anditi vari muRustenburg vese uyai kuoffice hazvitomborwadzi kuti uite polisi yako guys itawo chimwe chinhu chaunoti ndechangu kuti urongekawo pane kurongeka nekumbotsvukisa tebhuku mabhawa kuchitengera vanhu doro utaura kuti ini guys ndikafa ndinotongovigwa wedha mauya kana dzamuna kuviga ndine zvinhu zvangu zvakarongeka. Mona saka kune vanoziva vakarongeka vanoziva zvokurongeka paupenyu please torai mapolisi ndaisa nhamba dzangu apa ndibate uya ndikubate ndikujoinisire hanzi inobhadharwa sei kana chesa akaunti yemukuru unogona kubhadhara cash kana uchikwanisa unogona unodeposita wega cash hanzi ndaone 2 years ndichibhadhara ndokurongeka Jackie. Thank you Jackie. Ndinawo mapocket nikikiri cards pane mapocket cards futi andinawo panapa animona andiri kutengesa ai ndeye vanhu atouya akaodiwa urikumaona ai ndeye vanhu ipedutu rose revanhu akatotengwa madhayari dzakangwara makadhi avepa kadhi rekubhengi iri ndakakuudzai kuti November munenge zvezvadhakwa maaccounts anenge achivharwa isiri yamsiya mwandeipi naitashati
isiri yamseyamwa ndeipi naitashati imbo ndipo 1 isiri yamseyamwa yaunoziva ndeipi kuZimbabwe ko ndipe isiri yamseyamwa ndeipi tashati imbo ndipo isiri yamseyamwa 1 chete yaunoziva ndeipi vanhu vangani vanoziva vafa sofa vavigwa nenyaradzo yamseyamwa vanhu vangani vanoziva vafa vavigwa nezororo yamseyamwa vanhu vangani vanoziva vakafa ivo vakavigwa nedafs yamseyamwa vanhu vangani vanoziva vakafa vakavigwa nequeens and kings inonzi moonlight yamseyamwa ndeipi isiri yamseyamwa kuZimbabwe tipo 1 tiizivewo 1 isiri yamseyamwa tiizivewo iyoyo titoizivawo ndeipi kendi vana avaka adzijoinidzana museyamwa kuZimbabwe dzose ndidzana museyamwa dzose makadhaya amukona makadhaya ndevana tengai mapocket card guys anomaona uya nechitupa chekuZimbabwe uya nechitupa chekuZimbabwe makadhaya ndekubenki November, October, November zvinenge zvadhakwa akaunti yaunayo kana wanga une permit iri kuexpire unenge usisina akaunti iwe asi mari unofanira kuseva ka unofanira kuseva unofanira kubhadhira mabills ako handiti ndo pandiri kuti kadi ndasiya wallet yangu motika ndipo rako wasiya kadi hatingavhurei vanhu manje unaro ndipe rako Capitec Bank not Capitec, sorry, Absa, you win. Kuna Capitec yabva nepi? Absa Bank. Policy iri linked in ikiri kadi iri linked in Absa Bank. Anmona. Kadi iri linked in Absa Bank. Iri. Ndigamira usabvisa. Siya zvakadaro. Iri. Ndera uyu rawo yawo, ndera uyu shu. Atowana orake nhasi. Tatompa orake nhasi. Iri. Anmona iri. Ndinotoyara kadai so black card iri. Anomukunzwa. Handishada tasabvise because pane pin number yake iri papa akanamirwa kadhi rake saka kadhi rekubenki iri guys handitika kadhi rekubenki iri handitika wotenga kadhi rako rekubenki iri you activate kadhi rako nefone unodownloada app yacho pafoni wadownloada app yako pafoni kadhi inini ndatengesa vende madhari dzakati akangwara ndawa nekutengesa makadhi aya vari kutenga ende vatotanga kutomashandisa arina mashajisi ekuti anzi watora mari wochajwa mangwana wanodlambo restaurant wochajwa because rinoita zvese kadhiri mangwana wabhadhira DSTV wochajwa kana kuti mangwana waida kunotenga ticket rebus iri kadhi iri rinotenga bus ticket airplane ticket rinobhadhira DST antika rinotenga grocery mashop anditi rinobhadhira zororo rinoita zvakawanda makadhi aiwa ndakavhara pin yake animakona izvi handimazviona saka zvazvinoita iwe ucheteka kungoti charisingaiti chinhu wanchete idebit order kana ukaenda pavisa ATM uri kuZimbabwe visa ATM unotora mari yako kwete zvimwe zvima ATM zvazva unogona kutora mari yako kuZimbabwe unokwanisa unototransfer mari wotransfer mari and everything handi kauchida kudeposita mari unoenda paATM yeAbsa relinked neAbsa animona relinked neAbsa kadhi iri rinonzi email black card iri andimazviona so moisa mari dzenyu ndirako iri onda kupa kadhi rako animaona so tengai makadhi guys it's only 100 rand kutenga kadhi mwedzi wese uchirishandisa kadhi icho ukaswipe wakadii unobatigwa mari ka1 kupera kwemwedzi chete 50 rand andi unobatigwa 50 rand chete kupera kwemwedzi ndo mari yaunobatigwa chero ukaisa and arina limit yemari chero ukaisa 3 million mukadhi umwe mari yako haubvunzwe ndeyako handimaona haubvunzwe vari kufona imbomira kufona vari kufona chimbomira kufona but ndiri kuza ukaenda paATM yevisa second imastercard but ukaenda paATM yevisa unotora mari ndutara black card irori anditi ndutara black card indatanga kuchandisa kudhara indaichiri kuna ziva mutautadzera ke akutorishandisa okudhara andimazviona so kupoti Elizabeth anzi ndiana kundida
Roslyn ndikuda uya kuwhatsapp Rose uya kuwhatsapp yangu namba ndakapinda pasasap kupota Elizabeth munotenga ndokutumira indabva kunotumira mai zvino manje maslipa chari mufoni mangu ndobva kunotumira vanhu vese vakatenga makadhi avo izvozvo kuti ndipinde ndipfure nepano because ndandiri papostnet apo pana ndichitumira and guys ina ndichadi kutumira pabatika Korea imari cause ndiri kumbombera Korea ini ndiri kungoshandisa inokusvitsira pamba pako kana kuti postnet pepisto yamunoda guys pepisto yenyu inorasa zvini ina nditrust yangu guys 60 rand ne100 rand hapana difference yakanyanya 40 rand chete zvinangotenga kutumirwa neKorea inokusvikira pamba wosaindira chinhu chakopiwa handimaona inangu pepisto iyi inangu handisi kuida handimaona ngatichishandisei Korea guy ngatichishandisei Aramex ngatichishandisei postnet kana kuti padhuze nepostnet wonotora papostnet kadhi rako zvinenge zviri safe anditi saka vandatumira vese nhasi ndatongoenda papostnet ndo vandatumira ini nevandashandisira Aramax makuseni handimaona saka kadhi rako 100 rand transport yako postage yako 100 rand kadhi rako 2 to 3 working days rasvika handimaona naitasha ndingakubhadharira Korea pakadhi rako kana ndiwe unobvunza Tasha soka nemasvikiro wakaita soka ndotomboita confusion chaiyo nemasvikiro wakaita kudai so churu ndechako ndokubhadharira Korea inini kadhi 100 rand chete ndandotengesa Korea imari yako kana kagona Korea kubhadhara kwauri ikoko woti ndabhadhara kuno ingwe ndamotumira pakati ndinongonesa paunenge wati ndise rinoita ma-online payments rinoita zvese rinoita Edlin rinoita ma-online payment rinoita shosho nemanakiro akaita chiwo tachahobvunza wakadaro ndakabayiwa nefluga Aramax 100 rand mamwe makambani ese aya mamwe mese anosvitsa pamba i100 rand saka munona mari yandiri palive ndichapindura kana ndapedza live kamuning'ina zvondopindura sei ndiri palive naimuning'ina foni ndiyo yandiri kushandisa kana ndapedza ndokupindura anditi kana ndapedza ndokupindura kuRustenburg unondifonera ndongokusangana newe ndokupa kana uchida kuuya ndokunifonera ndouya kana uchida kuuya kumaoffices kunoko uri kuona kuRustenburg Square uchida kunge uri kuenda kusafari uko kuningikiri kubridge uko andiona building iri nambani 214 murodhi iyoyo itavo ichi Bethlehem andi Beas Naudi Road andi mazviona so unotouya ipapapa ukasvika pamaofisi achona unogona kutoita ipapapa kana kundifonera tokusangana ndouya kana ndiri busy ukandifonera ndokupa one of these ladies wosangana navo woita Mavis Juke black card ikadhi rekubhengi rekuti unotokhorera mari yako hanti muchavharirwa makadhi yamai manje uchakhorera mari yako mukadhi imomo unovhura kadhi regai ndikuita nangore nchidai so kadhi rakada kufanana nekadhi remukuru makadhi enye mukuru aya amuna we yellow orange ameno amuna we kumukuru aya rakada kufanana nekadhi remukuru makadhi remukuru chitozonetsa pakuti havavhuriri vanhu vasina mapermits anenge ari valid isusu tinozoti tinokupa chero nechitupa chekuZimbabwe chaicho authentic chitupa tinokuvhurira kadhi handika tinokupa kadhi handiti kana uine ningikiri kana uine even kadhi unongotenga udownloada wega handiti federal police ndo yatozotoda chitupa chekuZimbabwe kana usina passport iri valid kadhi unongotenga kwandiri woshandisa foni yako wodownloada app hanzi 100 rand ndeye wandione kwatenga kadhi naikoleta ndeye kadhi rako kakadhi ndeye kadhi rand ndeye kadhi 100 rand ndeye kadhi 100 rand ndeye kutenga kadhi iwewe woshandisa kadhi rako manje mwedzi wese unongobatirwa 50 rand kupera kwemwedzi chete uno withdraw pa ATM mari uno withdraw pa ATM maona kadhi iri unoto withdraw zvinongoita kadhi rako reku Absa kadhi rako reku Capitec kadhi rako reku Standard Bank ndo mashandira rinongoitawo uno withdraw mari paunoda asi tindezongokuti encourage yakuti ndama withdraw pa Standard Bank pa Absa Bank because ukaenda kune mabank anozokubatirawo macharges akati asi ukaenda kune reAbsa because rinoshandidzana neAbsa handiona zvinenge zvakakunakira aiwa Innocent andiku isiri app iwo ndakisa namba dzangu dzandakapina apa tora namba idzozo mufonera ku pane namba yakusa namba ina ndizokwanisa kuti ndimuvinge nchiti wati app ni pane namba dzakapinwa apa ndo namba dzaunoita app idzozo 082 522 9181 kuZimbabwe roshanda sekai unotenga mu Pick n Pay inonzi TM Pick n Pay ndio okay Pick n Pay unotenga naro card anditi
charge yemwedzi wese is only 50 rand. Chero ukashandisa zvinengei unongotenga. Aiwa kumaofisi handingatumiri kumaofisi ezororo nokuti unenge uchifanwa kupiwa neni muridzi wacho wandi watenga kwandiri kumaofisi ukaenda vanokudza hatina wodi vanosvika kakuvhairira ikoko wodi kadhi unotenga kwandiri ndokutumira unless uri murustenburg watenga kadhi rako ukati ndisiye paofisi pano ndosiya ukati ndisiye paofisi pano murustenburg ndosiya watenga kadhi rako hanzi vemozambique can me join funeral police unojoina asi unenge wakujoina inonzi iyo yediaspora unenge wakujoina ye169 vekumozambique haitangiri pa89 manje vekumozambique makutangira pa189 Salom macharges 50 rand iyoyo chero kaswipira kuZimbabwe. Remember kuti richine mabenefits akawanda sati rachinja kadiri. Kana richachinja pangikiri pamberapo. Hanimona. For now chero kanoswipa kuZimbabwe chero ku UK yuko mahara. 50 rand chete ndio anobhadhara kupera kwemwedzi. Ka 1. Mapolisi go but every month mama. Kuzotyisa inzvimbo idzi naiwe noti sindokwatogara kwai nzvimbo dzamataura safari bas nodu nechi kunotyisa Rustenburg Square kuno ndokwakatonyetsa kuti ndokuchirungu ndokusingatotyisi right vari kuda mablack card vese uyai kuseri uyai kuwhatsapp yangu whatsapp ndakapina uyai kuwhatsapp titaure vari kuda kujoina futi funeral police handika because ini handisi kuzokuviga kana usina funeral police I'll come and bury you wakarongeka tokubisirawo yechema ndoya tokubisirawo asi ione zvinhu zvako zvakakwana tozokupawo yechema chero iyo zororo ichakupawo chema futi asi tizokupawo chema sevanhu Cape Town ndinokutumirai makadhi enyu ndinokutumirai makadhi ndinokutumirai anditi saka zvanada nditaure nemi chiuyai kuwhatsapp vese vari interested kuye vari interested chete kwete kuya kuzongobvunza mibvunzo nando vasikana ndikuhwa flu kuzona vanongotaura ndinotowedzera hanimaona saka uyai vari serious nekuda kujoina nekutenga makadhi ekubhengai hanimaona mouya modi motoita izvozvo zvakare vari muRustenburg nemusi weSaturday tina killer tea tinenge tinai muno muRustenburg musi wa5 neSaturday tinenge tichijamba maspika kutora homwedzi makumbo aya kuisa kuhomwedzi kumashure kuisa mubhura makumbo tichitamba uya Lily come to my WhatsApp ninzoti nemhaka yeusina kubhadhara Lily come to my WhatsApp uya Lily right killer tea tenge tinaye tijamba zvisingaiti maspika handika saka Rustenburg yese tinokokorodzai mose uyai mose neuwandi wenyu tiwe kusupporta our artist from Zim animona uyai tisupporte artist wedu kubva kuZim killer tea anenge ari tea handiti Cape Town ndinokutumira unotenga kwandiriwo ndokutumira inga ndatotumira kuda 7 8 Cape Town ukona ungotenga makadhava chingotumira ndinotumira ku Cape Town unongobhadhara mari yako yekorea ndotumira handiti and the other thing guys kana pane vanhu veku Cape Town vari kugona vanogona kuorganize event please come forth kana pana vanhu veCape Town vanogona kuorganize event please ndibateiwo muri kudiwa nachairperson kuseri handika tikuda kuita kuCape Town muri here uko aiwa saru kadzi rotengwa nemunhu wese anongoda kadhi handiti bank card here saru rotengwa nemunhu wese kadhi ukatotenga ndokutumira tsungai makadhi ndinawo ukatenga ndokutumira kadhi ukatenga kadhi rako ndokutumira ipapo towana kadhi makadhi ndinawe panoona kumbofona achimbodisturba network animaona ukangotenga kadhi rako ndokutumira so vari kuCape Town please toda kumbokushanyirai paCape Town hanzi tiripo sisi kana muchigona kuronga maevents muri kudiwa nekuseri kwena chairperson andi muri kudiwa nachairperson kana muchigona kuronga maevents chiitai chiWhatsApp group mondiedha vari kuCape Town isai WhatsApp group yenyu mondiedha toedha chairperson vacho ndozobuda hangu mosara muchironga kuti pada kuitwe Cape Town makarangarwa hanzi chero zvoita sei nomakanjani Cape Town madhayari zedu eCape Town akati one day we need to go be with them andika saka madhayaris eCape Town please chinenge choda kuputika gore rino iri manje apa choda kuputika saka
vanogona anoti ndinogona kuronga event, please get in touch. Kana neni ndokupa namba dzachairperson, andika pair chairperson modi motaurirana vachakupa rimwe team crew maybe rekushanda naro moita zvoda kuitwa zvacho. Anditika Cape Town woye tinenge tiripo, hoza Cape Town woyo vakarongeka zvokuti amai ava ndavafarira zvokuti makarongeka ini mufunge amai makarongeka zvokuti Mwari wakuitirai zvakanaka, kuziva kuti ramangwana ndikuziva kuti rufu gunouya whether uchida usingadi, makarongeka mufunge mama. Mane mbinga kadhi renyu. Collector uya WhatsApp. Collector, come to my WhatsApp. Come to my WhatsApp. Come to my WhatsApp. Vanzi veJozi, yes, kana uchida kungoenda lini kuenda kujoina nokujoinana nesu. Vari ku Cape Town, Pretoria, Joburg, vachida kuenda ku Cape Town guys, tongojoinana toinda. Regai ndimbokata guys, pane muna kundida panzapa. Tongojoinana Cape Town, Pretoria, Joburg, Pretoria. Varuda kuenda nesu guys, toinda tichita road tour zvo tichiona tichinda kukuhlei. Toinda. Saka Cape Town indai ku WhatsApp ko tuone kuti ticharonga sei. Anditika bye bye guys, ndikugwara guys, muna nditengera mabanana akagochwa, munditumire mabanana nemafruits, mazvinzwa munditumire mafruits, ndikugwara.